Seh Calaz vabva vapinda nehati vakabva vaataka sisi Olinda vachiti ko iwe unogoti tine mashuga daddy seiko urege zvakare body shaming nezvimwe zvakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana ari kuti ka ini ndakatengerwa mota handingakuregi uchiataka blessa rangu zvekudaro. Vanyorerwa tsamba vakanzi sisi Olinda tinokutendai nezvamakaitira mukomana great man. Zvakaonekwa kusatenda uroi. Muramba muchiitirawo vamwe zvakadaro nepamunokwanisawo. It's a good thing makazokwanisa kumuonawo kuti ariko uye anoda rubatsiro. Totenda kwakabva inspiration yekuti mumhanye. Asi manje mukatanga kutoswerera nyaya yacho zvodzoka pakuti makapa nemoyo o makapa negodo. Pamunonetsera masista ndepekuti munokanganwa chezuro nehope. Pamaitengawo nekupa vamai pazvipo zvamaikwanisawo. Pamaikandira vanhu mari vaimbi yamaikwanisawo. Hapana akambofamba achishora vamaipa kana mapiro acho. Ike zvino muri teki kuti maartist hamusi varume vazopiwirwei dai paitwa zvimwe. Mabhuku amunoitira ruzha takapiwa musi watakapiwa Mota chaiwo. Pane kurwisa atambanudza ruoko kupa madii kutanga nekuita action yacho imimi. Sezvo muriwo mbinga. Batai neuko chibaba Wicknel neuko mamwe mamiliyoni neuko. Tongoona nemabasa enyu kuti munogona chaizvo kushandisa mari dzenyu semashandisiro amuri kuda kuita kuti dzevamwe dziitwe. Body shaming hazvibude zvichibva kwamuri. Isu semabhanditi tinokutsigirai Sir Wicknel, rambai muchiita zvishamiso. Ipai wese wamanzwa moyo wenyu uchida kupa. Nekuti kupa rudo. Thank you nekusimudzira vaimbi vemunyika kwedu. Muri kupa vakashanda ende takashandawo for years. Haisi secret. Kwatiri chipo ndecheziya. Nyika inovakwa nevene vayo tichiti pasi nemhandu. Uye anenge asvotwa kana kurwadziwa ngaapfugame ana mateo mhinduro ichabva kudenga. Zvinovengwa nemuroi achibva aisa pikicha yemuroi. Kuri kunzi asvotwa ngarutse. Ndo mashoko emukomana ataura akati manyanyisa kuita body shaming kuna Wicknel. Mushure mekunge vaposta pikicha ine chimwe chimurume chinenge chidafi. Kukataurwa zvakare nyaya yekuti Wicknel haana simba chero mumachira pamusana pesaizi yekadora. Saka ndo zviri kutaurwa na Seh Calaz kuti aiwa zvakwana chiregai kudaro blessa redu. Imimi itai zvamunokwanisa, mupewo vamunokwanisa. Pane kuti mubve mashora mukomana. Vataura zvakare vakati paya pamakapaka holy 10 muchiita zvekukanda mari iya yakazorasiwa namags. Ndo zvamaikwanisawo, hapana wani munhu akashora. Seh Wicknel vangotaura vakati olindachapel zviri kukurwadza kuti uri munhu weCCC. But tengerawo WinkyD kana akwa wopedza shungu anokutenda. You have not seen anything like this in your life. Iyo mari ingangonzi iri kubiwa madii kunobawo. Ukasanzi uri mbavha une chikwambo hausati wapfuma muZimbabwe. Asi vanhu vazhinji varwadziwa chaizvo vakati aiwa problem yako yeWicknel yange yakanaka chaizvo uchingotaura nyaya dzako, asi wazotanga hondo pakuisa WinkyD neAqua musame sentence. Ko wadarireiko? Wazoita touch the whole country. Igoti yedu Winky haangafambi neAqua iwe kana une vako vari kuda kupa vape. Siyana naWinky munyaya yako iyi. Zvauri kuita hazvina maturo. Nyika yaramba ikati hands off WinkyD. Vazhinji vari kungoti aiwa Calaz iwewe gara pasi. It's only kungoda kufadza mutengi kwauri kuita. Otherwise Olinda is 100% correct. Calaz akadhakwa kare nemweya wekumagaba kumasewage. Izvo zvekuti ana makadzi DJ Tira Kanye West Davido etc vanokwanisa kusengera mota idzo pasina kunanzva munhu. Nelevel of education yake haatozvinzwisise. Kupfeka chaiko anotokundikana mukomana uyu. Aifunga anosvikepi nekutuka WinkyD. Maimbomuteerera but apa akushaya last number. Sisi Olinda vabva vati ini ndangodecide kuti ndiinde kuWaverly Hospital ndonopleja imimi mukomana sinzi muri mbinga mobva mabhadhara motumira mibhedha iri kudiwa kuzvipatara. Olinda azonyora akati saka mati varume vese ava matadza kurara hope because of me. Sorry kwacho. Zanu mukaita opening position mundipewo basa
pane zvandiri kuda kugadzirisa ndanyarara handichadeni futi. Wiki wotumira mari yechanel handbag. Mota ndinadzo 4 kudhara plus the next time it's Sisi Olinda to you. Handiti alright, good day. Amy zvinongoma hope vati nyaya yacho haiperi zvakadaro. Ivo pamwe chete chatunga anyora akati in America babasharo dai vachifamba neprivate jet but kwedu kwasadza. Would we blame vanhu vakati aiwa kachatunga iwe nababa wako makasiya mawondo nganyika chiregai kudaro. Alright, ukuwo hope wera but aiwa ina handingambonyarari. Zimbabwe has lost the desire to dream and succeed in life independent of thieves. In a normal country, Alec Macheso will be moving from city to city in a private jet. But in Zimbabwe, you have pathetic citizens congratulating him for receiving a car from a convicted criminal who was part of rigging elections. Zimbabweans have become a shameless lot. It is difficult to motivate people who lionize thieves. The whole country is just built on corrupt minds, which are able to get their victims to lionize them. It is pathetic to watch this shit show. Kuri kunzi vedweka zvakwana mukomana chirega kuramba wongonotora mota uchisvitsa vanhu ipo tichiziva hedu kuti hapana munhu ane personal money yake yakawanda kudaro inongoyi personal wealth isi tichizoti mari yenyika. Olinda anyora akati 10,000 hospital blankets placed. Sir Wicknel, your bill is waiting for you. Waverly blankets totenda munhu wamwari. So Olinda has taken the initiative yekubva ango-order mablankets ari kudiwa. Saka Wicknel nechikwereti kuwaverly anofanira kuchibhadhara. Vamwe ndo vari kuti stana enda unoona Victor nekuti isusu tinoda kuona kuti zvichaperera papi. Ndiani acharuza wondo.